Well, thank you so much for joining us. Welcome to this live platform on Facebook. This is ZimDI TV, and it's a program we call This and That. My name is Oscar Pambuka, and thank you so much for joining us. Now, before we even start our program, let me start by thanking you for all the feedback, the views, and the various comments you continue to send on the Facebook platform. Without those comments, productions here would be very difficult to come up with. So continue to send those varying views on the platforms. Now, today we want to unravel an industry which has been there since time immemorial. It has been regarded as the oldest profession in the world. We want to unravel the profession of our sex workers. Vaskana vanotengesa bonde. In the studio to help us with this discussion, tadaidza my sister vanonzi Titha. Sister Titha, thank you so much for joining us for This and That. Avana kuya vega vauya zvakare neshamwari yavo anonzi Paida. Paida, thank you so much for joining us on This and That. Ndichakumbira kuti mutaurise zvenyu. Tichitange hedu chirongwa chedu chimbotiudzai kuti basa rema-sex workers rakanyatsomira sei? Ndikada kupatsanangura ipapo mukoma Oscar. Kana zvichinzi sex worker, uri kuona ndikutoita kudadirira kureva kuti ibasa rakangofanana nemamwe mabasa. Kana tichiti kuna teacher, kuna nesi, kuna chiremba, handitoti ibasa same applies nekuti sex worker. Ibasa rakangofanana nemamwe mabasa anongoitwawo nemunhu wese. Titha, unoiona senyaya? Aiwa, ichokwadi hanzi Mwari vanobatsira munhu anozvibatsira. Nokuti pabasa rangu iri handina wandiri kubira, ndiri ngozviitira ini pachangu. Saka sex work iri ibasa rakangofananawo nebasa ramakanika kana driver, nokuti inhau yekutsvaka kuzviraramisa pamwe nemhuri yangu. Handi muri kuona inini basa rangu kwangu kugara pache panapa madirector angu ondiudza zvokuita. Renyu nyatsoritsanangudzai kuti rinombofambiswa sei, vanhu vanyatsobata kuti munodhila sei? Mukoma Oscar, kana ndakatokutarisa ipapa mutori mhene yangu. Nditori mhene? Munongoziva kuti kutengesa bonde handikatengesi bonde nemukadzi handiti. Imimi chai munogona kutoita client yangu tikatotanga kuita zvekutopanana rudo. Hati muri kuzviona. Saka kana tichinzi tiri kuita sex work haiitwe pasina munhu wemurume. Magara muchizviziva here kuti kune varumewo vari kutengesa bonde kunge zvatiri kuita isusu madzimai? Varume vatorimo muZimbabwe muno? Makasara mukoma Oscar. Tinavo mufield. Paida, pataurwa nyaya yekuti zveshuwa sex work ibasa rangofana neumwe munhu. Mhene dzenyu munodziwana sei? Ndingangoti kana muchechi chaimo mufundisi tiri kukukidzana navo, ivo ana mai mufundisi chaivo. Kana ivari kupresident worship chaivo tiri kukukidzana navo. Pane pamwe pekuti unonyatsounzwa kuda munhu uri iwe pache zvako, kana kuti iye anonzwa kuda achinyatsoshauza kuti ndozvifambisa sei. Unogona kungotunyana naye kana ungoita zvimwe zvezvekuti ungoonekewa apa achitatisa kuti tiri pai pekuzozviitira manje ndopatinogona kusarudza nzvimbo. Asi kutsvaga mhene hatina basa nekuti tiri pai pese pese. Saka tingati muZimbabwe mhene dzakawandisa here dzamuri kushanda nadzo dziri kukubatsirai kuti basa renyu riite? Dzakawanda zvakanyanyisa mukoma Oscar. Imimi mutori one of wedzimwe mhene. Okay, ambozvisa muposition. Tasangana musango. Muchaita sei ndichifamba zvangu? Muchandiita sei? Muchandimisa sei? Unyatsobata kuti munoshanda sei? Pamwe pacho ndogona kupika step, pamwe pacho ndogona kutokukwazisai. Ndisina kana kwandikuenda ndogona kutofambidzana nemi. Muri kuenda kupi? Pamuchatena ndoita kunge ndatipfurirei. Asi pakuzonosvika pakutena kwenyuka munenge mandisvitsa kana ndokusvitsai ndirini. Mushonga here chiko chamunoshandisa kuti zveshuwa murume anotozopedzisira awira? Hatingati mushonga mukoma Oscar. Izvi zvagara zvirimo. Ende tinozviziva kuti tichikura takangoona zviriko kunzi panosangana munhurume nemunhukadzi pane kafeeling kanotoita sei kanotoitika. Munogona kutongondichiva nezvandiri pamwe nemakeup yandakatozorai. Motongonzwa kutongondichiva. Makutondikanda shoko. Kana matondikanda shoko inini pabasa redu rikairi kutaura chokwadi handisi kutarisa kuti makamira sei. Whether kuti ndakakura sei handina kugeza. Mune mari here zvemari tinotozoona tapedza.
asi chandinongoda ndechekuti imimi pamuchangondisvitsa shoko semunhu ndiri pabasa ndo clients acho iwayo kureva kuti pamatondisvitsa shoko kureva kuti zvakutofamba tototangira ipapo pamuchandibvunza machajisi enyu zvakamira sei zvakazodi ndakutokutaura kuti aiwaka machajisi edu akamira akadai tototangira ipapo imi momba mafunga kuti mazvifarira tototanga kuenderera mberi tichidana. A lot of you might think maybe tikuresa zvinhu zvinezvi rega tinyasovhunza mubvunzo uri direct tichida kunyatsonzwisa nyaya yatiri kurukana nezvayo, nyaya inobata mwoyo, nyaya inonakidza. Tomboenda kuna Titha, zvakangotanga here wasex worker kana kuti pane makazongotanga pambera, makatanga rini? Nyatsotiudzai kuti zvakatanga sei rondo rwenyu. Inini parondo rwangu ndakatanga 2013 mushure mekunge ndapinda muimba yekutanga ndikasiyana nemurume ndakaita vana vairi, ndikazopinda muimba yechipiri ndikaita mwana 1. asi murume wangu wechipiri uyu murume airova zvekurova zvezvi ende nino ndandine kaunhu kekuteera murume kubhawa vanyatsona kuti kubhawa uko vasikana vachona vanenge vachiteerwa. Murume wangu aida zvemasex workers zvekuti ndichinotya pakutorovana navo vasikana, but ndakanyatsozvisa ini ndinoera mufu chira ndikanyatsodzvimisapo nevasikana vandaiona ainaye murume wachona ndakanyatsoona nemurume webhera ndimboita makwikwi naye vandakumbopota ndichibira medzirobva ndatizoita zvekutomupekesa chaizvo. Izvo zvitongosanganawo kubhawa ikoko kana angonzwa kuda nezvangu. Okay, saka imi muri kuti makamotivetwa kupinda musex work mushure memuti murume wenyu aitobirirawo zvakare. Aibirira momati ndikarambe nangodaro beta tiite zvimwe chetezvo. Saka imi makatanga sei? Inini hangu handidi kunyepa, zvinhu zvanga zvandiomera. Vana varida kuenda kuchikoro, varida kudya, apo ndini mai ndini baba. Chandakangotanga kufunga ndechekuti shamwari yangu yandaitamba naye akanditi shamwari uri kugara wakangoita stress nekufunga kuti vanowa vabhadharira maschool fees kuindastry kwatiri kuenda ko kune mari ende mazuva eko akuchiri nemari zveshuwa. Saka pandakangoenda kekutanga kechi2 ndibva ndatoona ndikutouya nekamari kumba. Okay, mazuva apa tiri nyatsobata igore ripi ramati hairanga rine mari? 95. Kwangu akapenga 95. Aiwa, kwangu akapenga zvako. Saka ndati ende ndakaona zviri kunyatsofaya zvechokwadi ndakutoiwa nekamari ndakukwanisa kuti vana vangu vanodya chikafu chavanoda, ndakukwanisa kubhadharira vana vangu maschool fees. Ndibva ndatoona kuti kuna ndakatosara ko zvaitori industry yekuti hauna kwaunombononzi tipe ningirikini, tipe masters degree, tipe CV rako, kungoenda otonopinda mazviri. Saka ndakabva ndatopinda mazviri zvekutoti iye zvino ndatosinia ndakutorecruitawo kuti aiwa makasara uyai kubasa. Okay, tichitaura nyaya yekurecruita tikubata nyaya inonakidza, nyaya yemasex workers. This is our topic on this platform, this and that. Ivo vasikana vacho vada kupinda muindustry yenyu iyi, handi basa rese rine zvarinoda. Musikana anofanira kunge ari munhu akaita sei anopinda basa ramunoita iri? Vada munhu akaita sei? Aiwa, kungozvipira kwako. asi sisu kazhinjika vasikana vanomuwanza kuuya kwatiri nematambudziko avo zvakafanana nemukadzi ari mumba ndogara ndichirohwa nemurume. Dzimwe nguva tinombosvika pakutombobatirana murume wewe vataona kuti murume anenge ari ndururani anenge ari kusaidi kwani kweduwo futi tobva tapinza musikana wemwe munzira yedu. Saka zvakudhipenda nekuti uri kuzvida here kana kuti hausi kuzvida, asi kazhinji zvikangopinda mauri chete nogona kutotanga basa iroro. Okay, muchishona vanoti hure. Munozoona sei mashoko anoshandiswa kudescribe basa ramunoita? Ipapo mukoma wasika munema kutoda kubata moyo wangu. Nekuti kana muchitaura kuti hure, handinyasoziva kuti hure ndiani, andi ipapo handipanzwisise. Okay, rega ndidzokorodze mubvunzo wangu. Taura izve. Munhu anoita sex worker muchishona hanzi hure here? Mukoma Oscar, kabasa kedu kabasa kari professional. Saka mukadeedza kuti hure, imimi although ndimi mumwe wevanhu vacho vari kutoenda kuhure ikoko, mungabvere pashamwari yenyu muchiti kwambonoona hure rangu iro. Zvinoita here pakati pevamwe nyita sha ndiri kumbokusiya panapa saro chimwa zvako ndichamboenda kunoona hure rangu. Handi munotoshaina kuti ndiri kuenda kunoona bhebhi rangu iro chichi. Mukatotaura kuti hure mune matidzikisira zvakanyanya mukoma Oscar. Asi mukangotaurawo kuti vasikana vanotengesa bonde kana kuti ndichambonoona kamusex worker kangu kari papo. Isi tiri kutanzi masweet 16 kana tiri chibasa chedu. Ndichambonoona kamusex worker kangu kamusweet 16 kanogara pa namba yakati. Imi mune makore mangani? Yeah, sweet 16 mune makore mangani? Ndine 37. 37. Unoiona senyaya tiri kurukura nezvayo ndambopindawo nepfungwa dzenyu? Iniwe ndiri kuti hure rikairika munenge matondibaya pasingabayiwe chaipo kuti hure kazhinji ini ndaimbozviitawo asi pandakanyatsoopinda mubasa irike ndakanyatsoona kuti aiwa kuna chinhu chinonzi hure. Usati wapinda waiva vati hure? Ndaiopoza because ndaiti munhu anongodanana nemurume womunhu
ihuri nokuti ndakanga ndiri mumba ihuri. Saka ndakatozoona tikada kuti tirishandise ka tingatoti varume ndo mahure nokuti ndo vanouya kwatiri. Yes. Tikatoda kuti tirishande tototi varume. Mambotaura kuti mimi mamutarise kuti uyu ndiani, muhombe here, mudiki? Mari chete mukoma Oscar, because industry zvakati kutsvaga mari. Saka ndikada kutaridza kuti makakura sei, makapfekei, handite mari mukoma Oscar. Chero tivana techikoro? Aiwa, hakuna dhibhi remhuru. Hakuna chi? Hakuna dhibhi remhuru. Handi mutoziva kuti vanhu vechikoro ndo vari kutoisa keshi mumwe mazuva ano. Achitobuda achiendawo chikoro, inenge yakatozara. But tibatsire ipapo, munodhila nevanhu vakasiyana-siyana. Vana vechikoro vanopfeka mauniform aya vanombouya kumabasa enyera. Ipapo zvake asi sina uniform anenge atoibvisa. Bozi kazhinji vamwe vautofamba nehembe dzavo mumabhegi anotobvisa because zvinosungisa tozviziva. Saka chera angodzibvisa zvemakore pane kudanana nenondibvunza kuti makore mangani andisingade mari yako chete. Hamuite zvelove mukoma Oscar? Zvelove kwamuri hamuchada? Kusex working kubasa kwedu hakuzi kwekuti ndikuda kufadza imimi. Aiwa, inyaya yekutsvaga mari. 2 minutes idzodzo dzakatowandisa mondipa keshi yangu ndoenda ndotorovera futi bhora mberi ndonotsvaga the next client. Ndotorovera futi bhora mberi inyaya yekutsvaga mari haisi nyaya yekuda kuti ndikufadze. Imimi kana makuda kufadzwa munonofadzwa kumba kwenyu nemukadzi wenyu. Hongu. Kwete nini? Saka keshi yacho inenge yakamira sei? Yamuri kuti tenchingotsvaga keshi. Munobhadharisa seiko? Pari pakubhadharisa apo manje ndo pane pakati siyane because ndakutarisa kuona kuti mukoma Oscar makamira sei. Ende patine especially kana taonana kuri kubhawa paya. Ndakutanga ndaona kuti pamuri kunotenga wawa muchiuya patiri. Muri kubudisa zvakaita sei ndototanga kuongorora umwe pamuri kumbonotenga muchidzoka. Muchinotenga muchidzoka ndoona kuti apa inenge iripo zvayo. Saka pamacharges edu zvedu zvinogona kungosiyana zvedu. Tikati isusu kwedu kuti tinomboitawo $5 kana iri short time handiti. But ndikaonawo semi mukoma Oscar. Okay, kana muchiti short time ka vakawanda vasingatomudzidzisa short time ndokuti seiko? Mandikecha ipapa zvenguva diki tinongotaurirana zvokuti shandi nekamari kashoma ndiri kungoda kuti tingonofara zve2 minutes handiti ndoya tinoti short time yedu ndobva ndangokuchajai $5 handiti ndakuchajai $5 but ndiri kutarisa ndopandataura kuti ndinokombeya kuti ndaona mabuditsiro amuri kuita mari kana kuti makamira sei kana kuti makapaka zvenyu zivhidho renyu pakona apo aiwaka nyangwe tatiriuta $5 pe short time yedu ka imimo makapaka zimotikari renyu apa handichajawo kana $15 pashort time. Muneona senyaya yemari? Pamari apa pane pamwe pekuti zvinombooma mukoma Oscar zvekuti unogona kumira patouchline. Hapana noya? Hapana, samazuva ano zvinhu zvakaoma. Okay, kana patouchline ndepapi kwamunomira tinonyatsopaona? Pamutsetse wedu isusu watinomira vasikana bosi pane vamwe vanoenda kufront vamwe vanoenda kubheki kwozoti mambuya anoendawo kuseri chaiko kuchirimo. Isi tinoenda kufront kwachona iko ndokwatinoda. Patouchline pepo munogona kumira nokuti kunze mazuva ano zvinhu zvakaoma munotoona hapana ari kuuya kupedzera watozoona kuti zvinhu zvingwani 3 dzatochaya kuti kwakutoedza kupedzera wakuchekeresa. Kuchekeresa unenge mahara? Kana ndakuchekeresa ndakureva kuti pamwe ndakutochaja kana $2 kana $1 chairo pashort time. Okay, tinonyatsoti nyaya ibatike makambochaja mari $1 mubasa renyu zviri kuitika chaizvo. $1 ndo zviriko ndoenda kutoona kuti kunze kwakuedza ndoenda ndisina mari here. Saka ndikarova hangu mashort time hangu 4-5 kureva kuti $5 kana kuti $4 karipo ndakutokwanisa kunotengera vana chingwa makuseni pane kuti nditosiya mari ichienda ndongoenda kumba ndisina chandakabata maoko mukoma Oscar muri kuona kuti pakaoma sei. Saka Titha pazuva in a day unokwanisa kurara nevanhu vangani? Zvakudhipenda nekutiwo pakamirawo sei. Tomboti nhasi good day bhanzi inenge rakamira sei, mari inenge yamira sei? Ndinogona kumboti mashoti angu 5 ndozvitsvaga we-night 1. Night mari 20 to 25 mazuva ano because hakuna mari kana atozochema uzodzikisawo kusvikawo kuma$18 uko unenge wakunegotiation kamukoma Oscar hapana pasinga negotiating kanditi makutauriranawo zvakudhipenda nekuti akamirawo sei mumwe make. Saka $20 or $25 chii chinoitika ipapo pa$20 kana pa$25 mutambo wacho wakamira sei? Inhau yekuti zvaazveusiku hwese kutaura zvekubva na12 kusvikirawo kunze kuchiita sei kuchiedza because mashort time ari kumborohwa ka from 9 10 11 12 ndakutsvaga hangu wekuenda naye we-night. Saka from 12 kusvikawo kunze kwaedza pamwe pacho varumewo imimi wacho mune makatidha kwei
Oh yeah. Zvinokanganisa basa renyu. Aiwa, hazvikanganisa zvinotokanganisa imi. Because mimi pamuchanditora na 12 o'clock makarohwa nedoro, makatorwa zvenyu nebhawa nditi. Manditora kudaro ndachaja mari yangu mosvika baby. Pamwe 25 yandachaja yaya, hamuchatondipiri 25 makutondipa iri 30. Masvika mumba kungonodai hope papiro manakidzwa nepiro iri mumba mangu zvenyu. Mumba matotanga kuridza ngono nopungwa hapana chamaita. Pamwe makutozongoti kahwani makudi, makubuda agena ndiani. Ndini. Pamwe mama mafungidzira kuti pandiri kunorara neti kumba kwake ayo ndoda umuonesa moto ina hamuna moto wamandionesa asi ndima tobuda keshi. Okay, Paila. Bonde rinokunakidza here kana kuti izvazvo ibasa izvi? Aiwa, ini ndotanga ndazvinakidza. Ndotanga zvinakidza? Ndotanga ndatozvinakidza, handimbomira, handidi zvekunakidzwa pana wekutsvaga mari, hapana nawe kumira kunakidzwa. Inonzitora mari United. Ndotobva uku ndatozvinakidza kudhara, ndozouya kuzotsvaga mari. Kumba kwacho unobva wazvinakidza sei? Ndiri munhukadzi kamukoma Oscar. Imi muchazenge muchapindawo muindustry medu. Ayo tinonyatsodzidzisa because muri kunyatso nongoneza ese. Inonzi this and that. Tidanyatsobata kuti tinyatsonzoti zveshuwa industry yakamira sei. Ayo zvinomboshata kuti munyatsonzisa mukoma Oscar. Kana tichitaura nyaya yekuzvinakidza, ndiri munhukadzi, ndiri kumba kwangu, ndakuda kubuda hangu kuenda kubasa kwangu. Ndinogona kuzvibata dzimwe nzvimbo dzinongoita kuti ndinzwe kungozvifadza. Muri mega? Ndiri hwani zvangu ndakatongozvimirira ndega. Ndotozobuda kuenda kubhawa zvangu ndakungonotsvaga mari. Saka ndani chitaura zvema 2 minutes hai because imi makambona bonde rinoitwa 2 minutes. Bonde rinoda kunyasanga maromenzana, manyasofara maita sei zvino basa kweda hakuna zvekumbobatana batana. Imi munonakidzwa nebondere? No. No. Kana ndiri kumba kwangu nepermanent yangu. Noti ndiri kubasa aiwa handimiri kuti bondere ndinakidze. Alright, tombodzokera kuna Paida. Paida kuti asi pane pamwewo zvapo pekuti unyatsonzwa kuti aiwa uyu munhu handisvitsa. Pama levels. Aiwa ipapo rinonakidza. Imo musango imo munokwanisa kusangana nevanhu vekutoti vanotokunakidza. Zvinoitika. Ndokunge wamufarira munhu wacho ndakufarira imi mukoma Oscar. Aiwa tikanyatsorova hedu bonde redu muchinyatsorova makona ese. Aiwa rinosvika pakundinakidza zvaro. Uyezve zvakudhipenda nekuti mandikeshewo zvakaita sei. Mukanyatsondipawo mari yandifadza. Aiwa ndonyatsokuratidzai rudo rwese. Iro dambudziko iro okay, basa re-sex work iri. Kune anoda kuripinda, ndeapi matambudziko anokwanisa kusangana nawo anoda kupinda mubasa re-sex work iri? Takubatsira anoda kupindawo. Kutaura chokwadi zvinezvi nguva yatiri kurarama inoi kune vana vechidiki vari kuda kupinda mazviri. Vari kuona isiri mazviri, vari kufungidzirwa kuti inyore haisi nyore kwatakabvira kure. Asi vana ivavo vazhinji vacho vari kusangana nematambudziko ekuti anogona kutorwa neclient oenda nayo kunoita mashort time atachangobva kutaura yaya. Pamwe pacho havasati vaziva kuti ndotanga ndati ndipe mari yangu tisati taita bonde redu. Anotanga aita bonde rake nemunhu uya paanozoda kuti abvunze mari yake haachapuhwi mari yacho kureva taita bonde asina kubhadharwa, aita futi bonde risina kudzivirirwa. Vasati vakuziva manegotiations emakondomu aya kureva taita bonde risina kudzivirira hana kubhadharwa. Saka mamwe maproblems kana kupedzisira arohwa apa aita bonde riya obva arohwa nekuda kuti anenge akubvunza akubvunza mari yake. Pane instance here yekuti zveshuwa mubasa renyu munombosangana nevamwe vasingade kubhadhara basa ramunenge mavaitira? Variko chokwadi mukoma Oscar zvekuti kungoti isusu tiri timu ende pachiarea patinogara katiri tega masex workers zvekuti ndekupiko? Imkatikati imomo. Mtown? No. Okay. Lord and City. Amsuda watu wanakuziye? Aiwa. Okay. Avachazokuziva kana uchida nezvezvo. Vachatibata. All right. Let's just get a couple of comments as they come through. Remember, this is your platform. It's a program called This and That. There's a comment coming from Mamoyo B. Mufamba. God have mercy. Satan is at work. Mukudanana nawe here or basa. Thank you so much for your contribution. Noah Mariga, that is the end of the world. My Chris, God have mercy. Akabebi Kake, your comment is short. Tash T Mpatiki, thank you so much for writing to us as well. Your comment is professional. Kunongeza Kabebi Kake, thank you so much for your contribution. There's also McDonald Tagarira. Oscar is becoming too personal. Yo. Mkoma McDonald tokutenda ichaizvo ne contribution yenyu. Otilia, our economy is bad. These women are doing this out of desperation for survival. Let's not judge them, but those who are responsible for fixing our economy. Akabebi Kake adzoka futi zanzi munoshandisa makondomere angati mbodzoka kuma studio responses timbonzwa
kuti munopindura sei zvamuchitaurika nevati pamacomments ava. I'll start with you Paida. ndira kupindura panyaya yekushandisa makondomu aiwa yekedero haiti ene ndinoda kutoshandisa rangu inini rangu rekupfeka rechikadzi aya nemafemale condoms aya because irereka rinopinda mandiri inini ende kana akada kupinda ndinotobatira kana kutogaidha kuti asapoyera bhozi varume mune utsinye. Mukuchichi nyasodzokorodza zvamataura kuti pabate. Ndikutaura kuti female condom Right. rinopinda mandiri ini handitika kana akuda kupinda ndinotomubatira kuti awane kupinda zvakanaka nokuti varume mune utsinye dzimweni dzenguva munoshandisa kautsinye kenyu kuda kupinda nepasaidi kunyatsoziva kushandisa vai vanhu wadora ntonga akadhakwa asi asina kudi kudhakwa apa anenge aziva status yake mamiriro yakadi ayakaita obva ada unopoyera saka macondom every time no condom no sex. Yes. Pane pamakambopinda pabasa renyu musina condom? Hatifambe takadaro mukoma Oscar. Tinotofamba tine simbi dzedu. Simbi mbegi tichienda kubasa. Maclients anoda kushandisa macondom era muri kudhila nawo kana kuti vamwe vacho mukoma Oscar. Okay. Mbanda tokukata izvo. Yeah, ndikate. Vamwe vacho havatodi because mumwe wacho anenge achida kutondifixa kuti baby ndoda kuriwachisa because anenge achiziva kuti akamira sei handiti. Saka tiri kutaura nenyaya yefemale condom because female condom ndikutobva kumba kwangu ndakaripfeka. Inini ndega ndichanogaidha ndega saka ndichitoziva kuti ndakatozvichengetedza 100%. Oh, nemakatoripfeka client isingazvizive. Tiri kutaura kuti female condom 8 hours ndakaripfeka zvangu even ndisandawana client saka kureva kuti the moment yamuchatongondidai chete kureva kuti inini ndakatogadzirira chii kudhara pamuchazoda kunegosheta zvekondomu renyu modi pamwe muchada kundinyebera kuti muda kupfeka renyu rechirume mozoita kakubora kenyu kamunoita kayaka kana kuti mozondibvisira because panenge pakuitwa bonde pfungwa dzevanhu vese dzinodhanganyika zvokuti munosvika pakundibvisira kondomu renyu makaripfeka indotadzosa kuti madi mabvisa but rangu kana ndakaripfeka ndinenge ndichinyatsonzwa kuti richiri mandiri zvechokwadi ndakaripfeka. Paida uda kupinda? Vamwe vacho navanuvarairwa varume munosvika munonakirwa zvakafurikidza vamwe vanoda kurishandisa tanga aripfeka kuda izvi aripfeka ndozonzwa kuti ei ezvino zvindasvika chaipo unonzwa kuti tingatiribvisei zvine nekuziva mamiriro akaita nyika mazuva anaya ka aiwa ndototi aiwa endererai mberi muri imomo. Okay, zvine mutengo wakasiyana here kune vaiva vasingada kushandisa makondomu according to you ndimunogara paground ika? Ya vanodaro unonzwa vachiti zvairi short time ini ndikutaura $5 anogona kuti ndokupa $15 kana $10 asi iri yekedero manje kana ndichiti yekedero no condom. Oh, inonzi yekedero no condom yekedero. Okay. Vanhu vanoti paiyeke manje apa pane zvakawanda zvinogona kundikanganisa nevanhu vati aiwa nemari yenyu ugarai madi mapfuura ndikutarisa manje vana nokuti kalast born kangu ezvinosvika regrade 1 ndatoona kutokura kwakenu ende first born yangu ndokunga next 2 months iri kuti handienda kubata musukuru saka ndotosvikawo pauambuya. Muchine nhumbu izvo makazvitakura? Okay, musukuru muroora wangu akazvitakura. Iyo nyaya iyi yatiri kutaura nezvayo tombodzokera paWhatsApp platform. Thank you so much for sending through your comments. Diana Mangami Ruzvidzo, Mwari ngavawanire Zimbabwe nyasha. That's your contribution there. Thank you so much for your contribution. Endi Kaisa, they need prayers. That's your comment. Blessing Mada, Truguda Kunasonzwa, Tinokutenda Ichaizo Nichirongwa. Thank you so much, Blessing Mada, for your contribution. Doni, do men go down on you? Kujigiwa imi, nanzi kujigiwa imi, ndokutara kwa vaita. Tombenda kuna New Mamoyo, yekedero, managizo nepekuti yekedero, without a condom. Vanoiti yekedero. Tasha Tim Patiki mkoma osa anzi yekedero. Yekedero yanakidza vanhu. Iyo makomenzi edarungoya vachingonakirwa neyekedero. Zvirwere manje tambotasa nyaya yezvirwere kuti how safe are you mubasa renyu ramunoita here? Mkoma Oscar ndoda kutaura chokwadi panyaya yezvirwere zvepabonde tiri safe because kana ndikutaura nyaya yekuti tiri safe inyaya yekuti takawana ruzivo through Katswe sisterhood yatoshanda nayo. Tine majikranza tunoita kuma areas kwedu chidzidzisa vanhu nyaya dzema STIs nechi ende pachitwa kuti madistributions emakondomu nei saka izvozvo zvekuti basira kuti unogona kuti uri kuradzwa picture yemunhu ane yakuda kutodimbuka kunyanya dzenyu dzechirumedzi iwe ukatarisa picture iyoyo ukaiona unogona kungobatikana saka hapana paningazonzwe kufila kuda kuita bonde risina kudzivirirwa ndichiona zvimwe mamwe mapictures atiri kuratidzwa mumaningirikini edu kuti hazvina kunyatsomira zvakanaka nenyaya yambotaurwa yevana saka tikada kuti tirambe takasimbirira panyaya
panyaya yekuti tiite bonde rakadaro risina kudzivirirwa tarasisa upenyu hwevana vedu because tiri kutaura nenyaya yekuti toda kuona vazukuru tiri kuendesa vana vedu kuchikoro toda kudii saka panyaya dzezvirwere zvepabonde tiri pasafe side because tiri kunyatsozvinzwisisa zvakanyanya that's why muri kuona tiri kushandisa kondomu redu rechidzimai. Paida hanzi muri kuda Mwari nevamwe vatinyorera munopindura muchiti kudii? Isusu Mwari tinotovaziva ende Mwari tiri kuvada asi hapana chekuita nokuti mabasa ako. Mwari munovada? Mwari tinovada zvekuti mutowanamata ndiri chokwadi ende ndichitosibuda ndichienda kubasa kwangu ndototi Mwari ndione iwo pachi pakufamba kwandichaita pabonde Mwari vakone pabonde ramuchapinda naro muzuva iroro. Pamaclients angu andiri kunosangana nawo vandivhenekerawo maclients anenge anotibuditsei keshi inenge yakati Mwari ovheneka maclients ndiri kuzvitsvagira mukomoska handisi kupinza muoko menyu ndichikutorerai musingazivi asi kuti ndiri kutsvaga ndo matsvagira andiri kuita saka ndototanga ndakumbira kuna ivo musiki nekuti ndo vakandisika ndo vakaita kuti ndiite basa iroro saka ndinotovakumbira kuti ndaakumbobuda chinditungamirai pakufamba kwangu. Tomeenda kuhama neshamwari dzinokuzivai vanokuti vanokugamuchirai sei nebasa renyiri? Mazuva ekutanga semunhu aimbopfeka ruwadzana zvanga zvakaoma asi semunhu pandataura paindirega ndimbotidzokerei mashure inini ka munhu aioposa ndandori mai weruwadzana checho yandainamata yanga isingari kwemusoro yanga isingapfeke matrousers anyatsoziva kuti mangwana isandi ubva waya neskin jini rake bva waya newivi ndozvandora kuti uite zvimangwana toda kuenda out saka ndakanotaura kuchechi bva ndaudzwa nzi namufundisi kuchechi kwedu isusu atipe vanhu dzimba atipe vanhu varume chimbotedzera zvikudachi murumu wako ndozvakazosvikawo ndisvike pakudai saka vanhu vava kungonzwisisa kuti uyu munhu yakapinda mubasa iri haisina wekuti aizvida asi kuti akangopinzwa nesituation ndo yakapinda mari plus vakutotinzirawo futi maclients anogona kuingwa nehama yake singagari munharaunda medimo anyatsoona mamiriro andakaita inini vangotiwo okay. In a good month tinokwanisa kubata mari nebasa ratinoita iri in a good month pakuti tizvibatanze kuti ndinyatsoti tinokamura mari yacho yandogona kuti ndireizeka ndogona kuisa $60 paside because ndo pane mari yerent nemari yefizi yemwana wangu. Okay. Saka iyi inobva pama$5 mashort time neusiku ese. Okay. Pamwe pacho unogona wako kuonawo zvakaita kunge mukoma vari pakona apa vari kubaya foni apo madirector idai this month ndandingofunga kubhadhara mwana wako school fees kureva kuti ndienda todii zvangu ndienda topinda variko vanotokubatsira saizvozvo zvakanyanyisa zvekuti kuti this month ndiri kungodeclare kuti ndiri kukubhadharira mwana wako school fees. Tomodzokera ku WhatsApp platform. Remember, this is This and That, and you're watching Zim DITV. Now, do you know your body is a temple of God, one that you must not misuse? This is a comment coming from Lokadia. Lokadia, thank you so much for getting in touch. Grace Jibila, Pwati Mwari Murangarirewo, Pachavura Gumbo. Angosekawo zvake sanzi Mwari tirangire pamuchavura gumbo. Toenda kune yakanzi zanzi aiwa Paida wakanyanya ndiDiana Ishe Munyoro wangonyora comment yekuti Paida wakanyanya. This one also reads, where is God when we mostly need him? Anamai musaise Mwari pane chipfambi. Dr. Kwamaita. This message is coming from B Mukari. B Mukari, thank you so much for getting in touch. Anak George Musumba mkoma wangu, how are you? Murikuti ndiwe uri kubaya phone here pakona apa ndi director vedu ari kubaya phone angachibvunza kuti Mr. Tafuma nei ndimuri kubaya phone here. This is a live program and we read out the comments as they come through. Highly favored Tati Bainam, which God is this anobvumira zvakadaro? Rega timbomira takadaro ndichitanga nemimi hanzi ndeupi Mwari yeye anobvumira izvozvo basa redu resex work? Tambotaura nyaya yekuti Mwari vanogona kunge vasingazvibvumiri zvavo but ndonzira yandasarudza kuti ndirarame nayo. Ina handina kuenda kuchikoro, handina rimwe basa randokwanisa kunotsvaga, handina kana bepa randinaro rekuti ndikaenda pakambani kuti ndauya kuzotsvagawo basa ndinonzi tipe mapepa ako akati handina ini. Amugona kusona, amugona kuita zvemaoko. Izvozvo nekuindastry kwandiri too late kutomboswera ndichitungirira chinda mutsono mukoma Oscar hazviunze mari mumba mangu izvozvo. It's too late. Saka imi hamuna basa kuti nhasi arara nemundia hazvina basa rese. Mukoma Oscar, I'm after money. Yeah, after money. Yeah. I believe it's not their fault. This is a comment coming from Tsitsi Zinoitwa Isu.
zanzi ma-economic challenges. Thank you so much for your contribution. Hanzi kokuunganidza mari votanga business vakambozvedzawo here? This one is coming from Blessing. pakuiunganidza pacho manje apa ndopanotinetsei toiunganidzawo takambozviedza mukoma Oscar izvo zvekutaurwa zvekuti tiunganidze mari sekagurupu kedu ndofunga mambonzwa kuti tiri kachiarea katinogara semasex workers handiti ndikapika kukaarea kacho ndichakanzwa nekufamba kwenguva mukoma Oscar because mine maakuda kuuyawo kwe aiwa tinokaziva zveshuwa maclients enyu pamwe ada kutowewo kuti ndekupi vanotibata pafoni muchatipa nhamba dzenyu chakupai nhamba dzenyu vanotibata pafoni saka tataura kuti isusu tine kanzvimbo kedu katinogara handiti saka takambogara pasi tagara pasi ini ndini chaipeseni wegurupu iroro ndomadataiwo vasikana ndandiri kufunga kuti kunze zvakwaoma hakuna mari tadii kumboita kamukando kedu kekuti every day tiri 50 kudai so tokandirana dhora tounganidza $50 yedu topa uyu mangwana futi tounganidza $, topa the next person kusvika tasvika kumunhu wekupedzisira ndofunga takambozviita dzinenge 8 to 9 months tichizviita izvozvo ndobva tamboona zvinhu zvazvakutirerukei kuti wapuhwawo ka $50 saka kuenda kubhawa kwakwa apo nepapo because musi wandapuhwawo $50 ka aiwa ndinonotonererwe zvangu nechandoka mari kane kari mumba but nekuramba tichiona zvinhu zviri kuramba zvichioma zvinezvo senge zvine zvakuna mari mukoma Oscar dhora riya manje kuti uchitozoriwana rekuti tipote chikanda everyday riya hakusisina saka kamukando kayezve kakambva katoparara nobva tatoona kuti hazvisi kubatsira beta tiende ikoko kumadhora kwacho ikokoko ndikanouya nedhora iroro ndomukandotengera hangu vana chingwa but takatomboita pfungwa idzodzo but takatadza kunyatsosimuka nekuda kwekuti kasingakwani kamari kakoti school fees kuti chikafu kuti vana vacho vatiri kuendesa kuchikoro vakati wandei saka zvazvakaoma kuti ka $50 ekako tikaunganidze kakwani vana venyu vana vangu vangani inini ndine 3 vari kuenda kuchikoro same father pamakaona mubasa haangobvunzavembasa mukoma Oscar vese inini vana vangu vese kuti uyu ndo akaonekwa nababa uyu ndo chaizvo kwete kuti nekuda asi kuti zvinongowanikwa zvinongoitika pamwe mandinyepera mimi maona zvamataura ndakudzokera kumashure paya panyaya yemakondomu ndakubvunzai kuti saka makondomu anoshandiswa here makati kumashure uko vana vangu mukatarisa makore avo ndeve kumashure shure uko mukoma Oscar havaziva iye zvinezvi tisati tabatana organization yedu yatakushanda nayo tichingofara zvedu but through takuzotanga kuzivana nevasikana avaiwo nyaya dzemakondomu dziri kupisa zvekuti muchiona takasimba kudai so dai tichiri kwere mukoma Oscar pandinorara nevarume 10 pazuva the following day vamwe 7 pamwe paweek anenoti vangani dai tichikwere mukoma Oscar dai kuri kunzi hatisi kuprotect because uri kuiona se because jaika iri kunakidza zveshuwa as evidence by the comments coming through inini vangu ina ndakudza kuti 2 vacho ndevababa vamwe chete umwe 1 uyu ari ega vana ava havana kupoya kutaura chokwadi vakauya ndichida hangu nokuti mwari vakandigonera ndaida hangu vana 4 kadikaka kanga ine mutwini wakene mwari bva vadibva vatongawo makondomu tiri kushandisa ende vekatswa ava pakliniki yedu okay katswa ziisai vana vamwe vatotanga kunzwa wedhironas alright katswe sisterhood inoshanda nevanhukadzi zvikuru sei panhau yekodzero dzavo neutano ndanchareva panhau yekliniki maclinics mazhinji ka manesi akanzwa kuti sex worker ngo isi tinozivikanwa zvekuti ti vanhu vari popular mucommunity yatigere sex work kuuya kutaura ndine STI ka manesi vaiti ignore asi iye zvino zvitava vanhu vekumberi zvekuti kutongotiona tinotozvaudza kuti aiwa tavazoongorora zvedu bhozi zvino tinomboongorora futi kuti tizowana zvekutaura kumacommunity dialogues atinoita nevekatswa tinotozvaudza kuti aiwa ndina kuyozorapa ndina nenguva ndiri kutsvaga yeti ndayozodi kuzoongorora vekatswa vari kutibatsira zvekuti maringe neutano hwedu vekatswa ndove vagina diaries here ivo vaye vazhinji vedu vamwe vanga vari vakatestwa some years ago but vanga vasiri kubuda pachena panhau yedze-status yavo but nemajikiranzi aya anga achariwana paida atinoita ka vamwe vachona vakuona kuti zvakanakirei kubuda pachena ende zvakanakirei kupinda mazviri kugamuchira uyezve nembumbunde dzedu idzi zvakanakirei kuti tigare tichidzisevhisa kana tichitaura kuti mbumbunde mukoma Oscar tiri kutaura nhengo yemunhukadzi ndo yatinoti mbumbunde inonzi mbumbunde ndo yatiri kutaura kuti inoda kugara ichisevhiswa nguva dzese
kuenda kuchipatara ichinoongororwa kuti hapana here zvayasangana nazvo, haina kamhezi here, haina kakaronda here, haina kachii. Saka totaura kuti mbumbunde dzedaiwa tiri kuchengetedza mukoma Oscar. Tiri kuchengetedza kuti because isi maclients edu vamwe vacho vari muvanhu. Oh, married people. Varume vevanhu chaivo kunyanya ndikatoona kuti mudzimai wamukoma Oscar anoonererwa zvokuti ndoda kuwatisa mudzimai iyeye, ndinobva ndauya kwamuri mukoma Oscar, ndodanana nemi zvokuda kutofinura mukadzi wenyu. Because kana tichitaura kuti iwo mvauya uchida kundinetsa kuti iwo wadanana nemurume wangu wazodi ko vedu vacho urai tinovawana kupi. Mimi kana mese mukangopera kuti madanana nevarume vedu mazodi isi maclients edu vari muvanhu. Ndo maclients edu chaivo. Urit kana ari wako iwo usuda kuti andione. Kana akubuda mumbaka tiri kutaura nyaya yemaketeni. Otomisa maketeni mumaziso kuti paanongobuda asatione. Nekuti the moment paanongobuda achitiona isusu kureva kuti basa redu rakutofamba. This is this and that, and thank you so much for staying with us. Remember, in the studio, Tina Titha as well as Paida. These are sex workers, and they are joining us on the platform. Let me go to the WhatsApp platform. Now, Oscar, these people, I don't blame them. Things are very hard in Zimbabwe. So, hey, around the world, there are sex workers as long as they are doing it safe. This is a comment coming from Sydney. Sydney, we salute you for that comment. Anzi Hezo, it said, sure, Lorraine Wimbai Matashu, talk tender Chaizo for getting in touch. May God bless your hustle. This is a comment coming from Atro Alex Marazani. Thank you so much for that. Evermore Sandati, Vaimbo Veringa News via. You came in with your comment. Jinongoda Nyasha, I believe. Akuzi kuda kwavo evermore Sandati talk tender icha izo Titha na Paida vari kugutsirira muchitumira message nyachingouya. Hanzi sisi Paida muri serious but try other better methods of looking for cash than this way. This is the most dangerous and worst method yekutsvaga cash. No America talk tender chaizo for your comment. Antoinette Kagonye nyaanana zvakaoma chokwadi yo. That's your comment. Tinokutenda chaizo. Chele divakangwara Lydia Lee Madziva. Tinokutenda chaizo for sending your comment. My linky, how much do you make per day? How much do you make per day? That's a comment coming from My Linky. Tererai chando mangoti hezo. Mangoti hezo. Ndo comment yenyu but ukutenda chaizo. Kabebi kake zanzi ko vana baba ne vana vasikuita maintain here and I could maintenance if you know them. Ana baba vacho kutaura kwaka baby kake tinokutenda chaizo for your contribution. This is this and that and amboti mumboya nema response zvekutaurwa nevani zvindotanga nemutitha. Ndotaura panyaya maintenance apa. Baba vano maintaina mwana wavo kwete ini. Nokuti ku maintenance kauko. Formulere pane nawe yekunzi rent. Ndakatoita maintenance ndotone mwana atori pa maintenance. Maintenance ndakanga ndanyora $40 ndondobhadhara rent $40. Zvikanzi mai ndo ane mwana ndi anotsvaga pekudi. Ndiye anobhadhara panogara mwana wake. Saka pana uye kuti maintenance baba vari kumaintaina mwana wake kuti ngaaende kuchikoro. Ngaawane chikafu. Asi chikafu chacho tikada kuti calculate kuti pamwedzi anodya chikafu pa $50 yaari kupiwa yoga. Hazvisi kutomboenderana iri kutodarika. Saka ndiri kuti inini baba vachiti neshuga. Inini wandichiti nehufu vanabika porridge mwana odi. Ati muri kuona. Saka zve-maintenance hamuna basa nazvo. Aiwa tine basa nazvo asi toda kuiwedzerawo. Tikuwedzera. Nokuti ni baba vari kumaintaina mwana wavo ngambova tinitengere hembe inini baba vachida kumaintaina vachengeta mwana wavo zviti. Plus ndine nherera already dziri kumba kwedu soda kuchengetwa. Ndina tete vangu vandiri kutochengetawo nemari iyoyo vakura. Vasisakwanise kuzvibatsira. Nemari iyoyo saka vakwanise kumaintaina. Nengwe maiti chizvo ya? Mbumbunde. Mbumbunde haizosakara here. Mbumbunde haisakari daidza namai vedu dzakasakara. Haisakare? Zviti. Mashandisiro atinoita isusu kubasa kwedu nemashandisiro airi kuitwa mudzimba ka. Zvangwana otherwise atori mumba zviri kutonyanya. Right. Toda kunyasoona kuti mauya ne-good point. Zvakasiyana papi. Mamuri vanogona kuti 7 rounds. Varimo mukati mudzimba mumwe vakadzi vasati vanyatsoziva kodzero dzavo kuti nokuti kwakaenda mombe nokuti uri mukadzi wangu hama dzako dziri kuziva kuti uri maoko angu. Ndoda 7 rounds. Inini chidhakwa vamwe ndangochitora ndinonyatsoona kuti chakadhakwa ndikatoona kuti chinemba ndogona kutochisira kana mapirisi ayo mangemba yayo. Chinongosvika kusvika unochisa mapirisi pai mudoro. Chongosvika ngoti rabu kuseni chinomuka chidi chichienda zvekuti achaziva kuti ndamboita basa rei kana kuti handina haachaziva. Saka basa renyu iri rinotoshandisa makutisira vanhu mapirisi kuti muone mhene mari kuti tiwane mari. Plus vakadzi vemudzimba yavo mukoma Oscar. Vemuzimba vakateerera vakadzi vemudzimba. Teererai vakadzi vemudzimba. Vane dambudziko rekuti
havatombode kunzwa chinonzi kondomu nekuda kwekuti ndiri mukadzi akaroorwa ari pai ari mumba. Vasiri kuziva kuti varume vavo kumabhawa kwavari kuenda kwavari kunosangana nevasikana. Vasikana vacho pamwe vamwe vacho havasi kutodzivirira. Pamwe ndiniwo zvangu paida moyo ndakazvingwarira hangu ndoziva kuti ndofanira kupfeka female condom rangu. But pamwe mumwe munhu haatozvinzwisise ari kungoita yeke yatambotaura yeye handitika. Aitwa yeke yakadaro hamusi kuziva kuti akamira sei handiti. Wabva ipapo wakuenda kumukadzi wako wakunosangana nemukadzi wako wakuzadzwa ma-STI atachangataura aya atachaita sei. Saka kazhinji kacho mukadzi wemumba tinotokurudzirawo vakadzi vemudzimba kuti dai vachikwanisa kuita manegotiations emakondomu womudzimba nevarume vavo. Because zvirwere zviri kutobva kumabhawa vachienda kunowisirwa munhu. Saka Tita, husband and wife oshandisa makondomu bamavo chokwadi zvedirect zvazvishandizvo direct nokuti vamwe wavo status inenge zinoomera futi chi zvakanaka. kwozotiwo pane varume vanoda kusangana nevakadzi vavo vari kunguva kunonzi kuperiod variko varume vakadaro vanotoriko. Saka vakadzi ndopanofanira kushandisa kondomu ipo pai. Uyezve murume kuvakadzi vari kudzimba kuwana murume achikuti ngatishandise kondomu dzimweni dzenguva ari kutsvaga matauriro ekuti akudze kuti inini ndarumwa nechekuchera imbomuteedzera umboona kwaarida kudi kwaarida kuenda medzisiro anokuudza kwamuigno aiwa anokuzora perfect mother mumba madzimai ari mudzimba yavari kuzviurayisa nechekuchera. Okay, tonight or this afternoon or this morning, wherever you are, we are looking at the issue of sex workers. Let me just go back to the WhatsApp platform before I introduce my guest. Hanzi Msadaro Wakadzi Imi, it's a comment coming from Mama Masisiba. Tinokutenda ichaizvo for your contribution. Gertrude Chikware Mangemba. Mangonyoroti Mangemba. Managizwa netemi yoyo. Thank you so much for your contribution. Try Gurupira. Mbumbunde. Aisakare. What? Mbumbunde yakunakidza ifuti yoyo. Tafi Maps. Thank you so much, Mangoti. Now, joining us in the studio to discuss further issue at Rukubatai, we are joined in the studio by Katswe Sisterhood, a representative from that organization. Her name is Nancy. Nancy, thank you so much for joining us on This and That. Thank you, Oscar. Just before you came, Nancy, we were talking to sex workers. You heard their sentiments. How are you working with these women? Okay, as an organization, Katswe Sisterhood works with women on issues of sexual and reproductive health and rights. So we work with all women, regardless of background. We start from even the young girls. We work with adolescent girls who are still in school. Those who are out of school, we have victims of child marriages, and we also have the sex workers component. So we give them information on taking care of their health, on safe sex, like what they were talking about. We have activities that target issues of them protecting themselves when they are doing their work. Like you heard, they face clients who do not want to use condoms. So we try to give them information on the benefits of using condoms, as they were talking about. So basically we give them information that they will use in the work that they do. Okay, mambotaurawo zvakare pachirongwa kuti they can sleep with up to 10 men. Those are not futi ku sisterhood. You also give them lessons akadaro. We do not give people lessons on being sex workers. We respect choice. It's someone's decision to be a sex worker, and because of the consequence of the situations they end up in, they become sex workers, and it's not up to us to stop them. It's a person's choice at the end of the day. So if someone says that person is a sex worker, we respect them for who they are and for what they do. And our job as an organization is just to help them in the work that they're doing, so that they protect themselves, they protect their clients as well, they protect the whole nation. Because kana tiri kuti vane maclients varume vevanhu handiti murume wemunhu iyeye achanorarawo nemukadzi wake asiri kuitawo sex work, but kana tiri kutaura nyaya yekuti we want to end HIV, iri kuinvolva munhu wese. So isusu we try kuti munhu wese ave protected. So we don't say munhu iva sex worker, do this, but when a person says I'm a sex worker, we respect that. According to your research, which age groups vakutopinda muindustry yesex work? It's very sad kuti most of the sex workers, well, sex workers vanobvira for 18 years, but we have young people who are being sexually exploited that are under 18. So we have people as young as 13 years who are selling sex. We have someone in grade 7 right now. Yes, we do. And in Zimbabwe, it's a problem. It's a problem because that's the young generation. Do iri kunyanya kuwedzera these days kuita sex work.
Okay, so how do you bring awareness of these issues, your organization, to the rest of the world? How do you conscientize society? Okay, like what we are doing right now. Thank you for inviting us here. I'm sure we are targeting but singakwanise kuwana in everyday in Anglican settings. But now, because of the comments, and also we, in the meetings that we do, we have my community dialogues, communities where we are operating in. We invite my pastors, we invite the community leadership so that they come and hear these issues. We mix ma-sex workers nema-pastor achona iwawo vachinzwa kuti ndezvipi zviri kusangana ma-traditional leaders mang'anga dzatinowana ma-communities. They mingle with sex workers because we want everyone to know what's happening. And we also try to engage even at national level. In national platforms, we are also part of that. We try to sensitize the whole nation on issues of sex work. Maybe lastly, before you leave this set, Katswe Sisterhood, how can people get hold of you? Okay, we are on Facebook. It's called Katswe Sisterhood. Please like our page, Katswe Sisterhood. And also we have a website, www.katswesisterhood.org. And also my phone number, or the organization phone number, you can use 0772 849923 or 0772 97880. So the number once again is 0772 849 923. Is that correct? Yes, it's correct. Then there's another one. I say it's 0772 97880. Thank you so much for joining us on this and that. And thank you so much for staying with us. Let's go to the comments as they come through. Rashida Naima anzi makazen magazara panoka ndakona izvangu. Owen Marufu just risking their lives, but these women are just lazy people. Ngavaiteka na musika. God will bless them. Ngavafungo also kuti vachazove uye vana vavari kugara navo vari kudzidzeiwo. Please ask them that question. Talk tender chaiso for your contribution. Jild Nashe Senderai, talk tender chaiso for getting in touch. Wangoti pfe wapinda pa chirongwa chako. Nice taboo zvatiri kuonerwa pa TV. Please jekesai nyaya iri kutindakidza mbumbunde chibodzoka nenyaya yembumbunde. Vakawanda zanzi itai kuti vatsanangure kuti muri kureve chiuti mbumbunde. Kana tichitaura nyaya yembumbunde mukoma Oscar, ndofunga ndambotsanangura minoti vanga vakakotsera here. Ndimukoma kana ndisisa ndisise. Kana tiri kutaura nyaya yembumbunde ndiri kutsanangura nyaya yenhengo yemukadzi. Ndo yatinodedza kuti mbumbunde. Zvakaoma kuti tinyasodedza kuti ityo pamhepo kana pajekerera na uchinzokuti chakati, but nhengo yedu yechidzimai takaipa zita rekuti inonzi mbumbunde. Ndofunga tine kambo katinotoimba isusu kana tiri kubasa kwedu. Ikako kambo kachatotibatsira manje. It's live on This and That. This is the first time you're hearing this song. To all our viewers in Zimbabwe, regionally and internationally, here's the record coming from Titha Napaida Regatinzu. Kambo kanonzi Bumbunde, bumbunde, bumbunde wo, bumbunde, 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 bumbunde wo, bumbunde. Amen, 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 amen. Rufaro kwamuri. Amen. Mwari vakasika mbumbunde, vaisika vakanga vakaisa panhu yakauya inobva yagadzikwa pano pamhanza panapa. Saka vasikana vaona kuti mbumbunde yagadzikwa pamhanza havana kufara nazvo. Ndobva vaona kuti musika vanhu akanganisa apa, adi kutsvaga pamwe pano paangaipfekedze. Saka vanhu vakadzokera kuna Mwari vakanotanga kuimba mbumbunde, bumbunde, bumbunde wo, bumbunde, bumbunde, bumbunde wo, bumbunde. Amen, amen. Mwari vanzwa kuchema kwedu, vakabvisa mbumbunde pamhanza payakanga irapa. Ndobva vafamba nayo, ndokufamba ndobva vadzika naye, ndobva vasvikoiti pano pachipfuva pangu apadzi. Vaiti pachipfuva apadzi, vasikana vakakomblena zvekare vakati aiwa baba pamaisa mbumbunde apaite, madii kutsvaga pamwe panhu pekuiisa. Baba ndofunga wanga wasina kunyatsonzwisisa kuti ndochichemo zvabva kuvasikana. Ndobva vasikana vatanga kuimba zvekare mbumbunde, bumbunde, bumbunde wo, bumbunde, bumbunde, bumbunde wo, bumbunde. Rufaro, rufaro kwamuri. Amen. Mwari vanzwa zvichemo zvevanhu zvekare, vakamba vaibvisa pano pachipfuva painga iri panapa. Ndobva vafamba naye, ndobva vaidzikisa, ndokudzika
ndokudzika kusvika vauya naye vasvikoiti pano paguvhu pano munongoziva guvhu rinongoonekwa nemunhu wese wese kana tichifamba kudai ndobva vasikana varwadziwa zvekare ndobva vatanga kuimba mbumbundewo rufaro kwamuri vana baba kunana mai Mwari vanzwa vasikana vachichema zvekare vakati zvinondodii ndobva zvanzi aiwa naMwari regerai ndidzikise zvekare ndobva vafamba nayo ndokuidzikisa handiti kutaura yanga yapaguvhu ndokufamba nayo ndokuidzikisa